vanhu vachibvunza vachiti zvichiri aiwa zvekurana nyika kuti iende mberi here izvi kana zvichiri zveleadership here. Panopa kuti mutungamiri wenyika aiwa anoita mwana wake security guard, aiwa presidential guard. Zvavhundutswa zvikashamisa vanhu vaizobuda vakataura vakati aiwa mabasa akawandisa chaizvo nyika yeZimbabwe, but why is it aiwa vachidrowa closer vana vavo. Usaramira mashoko anobuda nyika panapa. Don't forget subscribe or like or turn the bell. Kuti muda paendo X muda post mapictures sample kwanoda nyika mchenzi. Looks like Majara Jaros was right. After all, as usual, I'm just failing to wrap my head around this, in which a president appoints his son as part of his security team. The Mafete dynasty on full steroids. I can tell from these pics that he is the head of those details, unprecedented. Tomashuka anobuda chitoko panapa wana this anonzi lenzi cost. Tinoona Majara Jaros anobuda achireply pane this post ndakuti awanga includiwa obuda achireply achiti when Idi Mnangagwa went to China in Azerbaijan, the son was part of the security details and he is on state payroll. The new Ford Ranger or truck which you see on ED security convoy, some of them belong to his sons who use them to go to the gym and nightclubs when not in state service. Tomashoko atona kuti aiwa panapa vakachicomplaina pamusoro pe the misuse of power. Zvatikuona kuti aiwa these guys vanenge vachingoya vachingo squander ma-state resources vachitenga ma-luxurious vehicles, but now chiriko chakushamisa ndechekudhraw closer kunoitwa aiwa the son wemutungamiri wenyika yeZimbabwe nekuda kwokuti aiwa vanhu vakureza ma-questions vachiti aiwa zvichiri zvesecurity here izvi kana kuti kwakutodhraw his son closer kuti agomusucceed or something like that. Tudze mafuro emo todii masoro chitiko ichi pinda comment section medu. So subscribe or like.